vakomana vaive kuzo vapindura zvekare aiwa vachinobata kubotswana vachiva vachipa mastern warning aiwa kune the new president elect Gideon Boko vachimuudza kuti aiwa he must be aware nevakomana vanotolereta kana vanosangana navo kana vanoita mameetings. Saka mana mashoko anonga ava mashoko echenjedzo atinoda vakomana vekozwa vanozikanwa vanozviti vane intelligence incorporated system yavo yavanoti aiwa inenge ichitenderera kwese ichiexposa aiwa maacts of corruption nezvimwe zvakadaro. Saka mina mashoko anomuda kutaura muzara nhasi unombosubscribe like on the page like muzara nhasi vanoposta Gideon Boko vaenda kuonyora vachiti President Boko, please be careful with your security. Hotel booked for you, curtains are toxic with certain carcinogenic substances. You should have your own water and bed linen sheets. SABC should use a different cameraman. The one who is known to be from here, from Harare, is now compromised. Ndo mashoko anomuda tokona kumana kukozwa apana kuti wakumana kukozwa pa information avari kutaura vanenge vachimboiwana kupi noda kwokuti maoni avari kupa awa president Gideon Boko vachiti awa maketens aanoshandisa mvura achinge achinwa malinen sheets makameramen zvakuti vachiti awa zvofanira kuchinjiwa. Aiwa amene kuti vakomana ava vakamboona ane achithreateniwa but mashoko avari kuya vachipa aiwa this new president elect achimuti aiwa security system yake anofanira kunge akaivheta akaiona kuti aiwa vakomana ava hapana here vangakwanisa kuda kumuwisa. Mashoko anobuda achitaura panapa achiexposa zvinhu zvichiitika musouthern Africa. Todze mafungiro enyu matodi pamusoro mashoko ekukozwa anochitaura pina kupe section medu mafungiro enyu. So subscribe like and turn the bell icon.